Pastora Semrez Mabotoka Shirem Shirongwa chenyu chema secret na confessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Regai titange nenyaya yekutanga. Makasimbere vatete, inini mudzimai wangu tiri yekapu iri kuma early 40s uye takakomborerwa nevana vatatu. Vatete takavharwa nen'anga yatakaenda tafambira urwere hwemwana akangotanga kurwara singanzwisisiki. Dei n'anga iyi yakataura chokwadi, kwete kuzoziva leta wanyura mumadhaka chaiwo. Imiwe vanorapa, garai mataura chokwadi mane, kuti idzi mhiko dzeurombwa, kwete kuwana kwekurasira zvinhu zvenyu zvamunenge mazvitsvagira moga mozotambudza mweya isina mhosva. Ini chikuriro changu chose handina kumbobvera ndakabata mushonga, ndakatotumwa nesituation yange yawira mwana wangu Tariro. Munoziva tete, hapana parent anoda kuona mwana wake achisafa, saka unoita anything possible kuitira kuti mwana wako ararame. Izvo ndaigozivei zvangu ndiri kukakatana nengozi mbishi mukati memusha tete, asi ini ndakazobatana nacho. Mwana wangu musikana Tariro akangotanga kurwara zvisina tsarukano. Takaenda kuchipatara no change kumaprofeti ane mukurumbira anoita ma1-on-1. Takaenda kupotedza nyika yese, asi deng hapana chakabuda. Mukuzikanwa dambudziko redu nekutaurirawo nevamwe, ndipo patakarayirwa kune imwe n'anga yainzi inoita zvinogara zvakadaro. Saka ndaive ndongoita yose yose kuti mwana apore. Takaronga nemudzimai kuti timboendawo tinonzwa kwasekuru zvimwe pada mwana wedu angapora, tikawana relief semaparents. Ndaiona kuti mudzimu wangu uri kungozvishingisa asi uri kudyika uchifamba. Nenyaya yeurwere hwainge hwapfumba mumba, takafamba tikasvika kwatainge tarayirwa zvakanaka zvinengei. Tikasvika sekuru vaya vakati vaigona kurapa mwana wedu upenyu hwake hukadzokera kuita zvakanaka. Tainge tatoenda naye Tariro, sekuru vakatora muswe vakamupuma-puma, vakatora midzi vakaronga bota, mwana akatanga kuchaya nekurutsa. Takapanika tichifunga kuti mwana ava kutowedzera kurwara, asi sekuru vakatisimbisa vakati ndiko kwaiva kurapika. Takapedza vhiki, Tariro akadzoka kuita chigwindiri chaicho, kuita sekuti haana kumbobvera arwara. Sekuru havana kumboti chaja mazimari, vakangoti vaida mari yematare neyemishonga yavainge vashandisa. Vakati urwere hwaTariro hwaive hwakonzerwa nevanhu, saka they were going to attack again. Saka paitoda kuti musha usimbisiwe kuitira kuti kana vanhu voda kuzama kuataka zvaizoshaya basa. Takapiwa musoro wehove wakasanganiswa nemushonga wavaiti wekusimbisa musha, zvikanzi tinocherera pamusha payadi. Musoro takanzi tonoisa mupoto, topota tichidira mvura. Now and then, tete nanhasi ndinokurudzira vanhu kuti mukaenda kunobatsirwa kune vemushonga zvamusinganzwisisi o zvamune doubt nazvo, please garai masiya. Ini nemhuri yangu I'm a living testimony yekubatiswa mushonga yakaipa nen'anga. N'anga dzimwe dziri kutoshayiwawo kokurasira dzinozvinetsa. Takadzoka kumusha tete tikaita zvatainge taudzwa kuti aigozei kuti urwere hwemwana hwaitova nani than matambudziko atakakakatana nawo. Hativati tichiombera musoro wehove. Imagine tete kuombera maoko musoro wehove. Tikasadaro mwana unotanga kurwara zvisinganzwisisiki, kuita senge arohwa nezvinhu. Manje hungava upenyu here hwekugara takabatira hura maoko? Hatisina life isu, we are always tired. Vana vachaendi kuchikoro vanongogara vachizamura nehope. Ndinodemba zvangu kuti pakutsvaka masolution dei ndakatizira zvangu kuna Mwari, ndingadai ndisina kupinda munyatwa yakaipa kudai. Ndakazama kusova urwere hwemwana wangu, izvo ndaizvipinza muna taisireva. Hachokwadi china manenje hachifambisi, chinomirira kuti mavara acho atange aonekwa. Kuenda kuna Mwari kuri nani, pambacho unokakatana nezvinhu. Ndine mwana vatete makadi, ndinoreurura kubara mwana natezvara. Ndakapinda mumhuri mana Brian ndikagara makore 5 ndisina nhumbu yabva, ndisina nhumbu yabata kana kuvhungidzira kuti ndichaitawo mwana. Vanhu veganda dema redu vane problem. Mbereko ikashayikwa mumba mevaviri vanotanga kuita assume kuti mukadzi ndiye ane problem. Vatete ndainge ndogara vanhu vachirova bembera rakauya kuzodya pano richitadza kukudza dzinza. Tete memo vaiva return soldier, vaitoita senge taiva pabarika nabhodhi vavo. Vatete ndainge ndogara ndichichema ndisina mufaro. Kana vari tete memo vaiti azvarika akapedza mimba achisvotora achiri musikana. Vatete chero kunonzi kusvotora kwacho ndainge ndisingakuzivi kuti zvinofamba sei. Hazvisi izi kugara uchipiwa mhosva yausingazivi. Pakamboitika runyerekupe rwekuti ndaiva muroyi, ndaiva neshavi nokudaro ndaipedzera vana mudumbu. Shavi rangu raisada kuti ndibate mwana muruoko.
Pane stage yekuti unotanga uchachema wopedzera wakuita senge usina basa nazvo, asi mukati mako munenge musina rugare. Munhu wega aindinzwisisa ndivatezvara, ndivo vaindisimbisa vatete. Chero iye wangu ainge ava kuita senge agarwa nemhepo. 3/4 of the time aingogara asipo pamba. Umwe musi ndakazosara pamba natezvara, vakandiona ndichichema. Kutaura kwacho was too much for me. Vatete, one thing led to another. Ndikaona ndapedzerana ndokuverana jira navatezvara. Pasina mwedzi ndainge ndosvotwa ndava kutorotsa. Ndakaita nhumbu yatezvara. Nhumbu iyi yakaunza mufaro mukati memba yangu, asi ini ndaiziva chokwadi. Mwana akazvarwa akabatanidza marriage yange yava kuparara. Tezvara vakazoshayika, vakasiyira muzukuru wavo upfumi zvekuti vanhu vanongofunga kuti kwaiva kumuda, izvo kwete. Mwana watezvara ndinoziva ndakakanganisa, asi ndinozvisimbisa ndichiti at least haasi mwana wechikomba. Anoshiya same ropa, same everything naBrian. Brian anofara achiti ane mwana, izvo kwete vanoti mwana haasi mwana, asi munin'ina wake. Ndakazodiscover kuti Brian ndiye anoshuta mablank. Vatete, ina handina kana problem, ende handisi kuzozvitaura kwamuri baba, rest in peace, makaita ndive mai. Panyika pane masecret. Ene masecret aya anorwadza kuti text message anongouya, munhu anongokutumira text message, ini handitomuziviwo munhu yeye. Zvinorwadza zvekuti panyika pane masecret. Zvinhu zvinoitika mudzimba muka kwai chakafugidza dzimba matenga zvomene. Oretika tipinde munyaya inotevera. Hai tete Glory, makadi zvenyu, ndine nyaya yandiroda kutaura kuitira vana mai vari kunze. Kana ukaroorwa neumwe murume wakasiyana newekutanga, mune mwana wese, mwana haana chaanoziva pane kutadzirana kwamunenge makaita. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakazvarwa mumba medu ndiri 1, mai nababa vasati vasiyana. Saka vakazosiyana ndane 5 years. Indakasara ndichigara nambuya mai vababa. Ndakagara navo zvakanaka zvekuti ndakakura primary nesecondary yese ndiri kuna mbuya vangu. Everything was okay. Mai vangu vainditora holidays ndaienda kwababa vavo, ivo vaitogarawo somewhere. Saka mai vangu vakazoroorwa. Ndanga ndatokura, handinambobvira ndaona rudo rwamai. Zvekuti nanhasi vakanzi varwara, handinzi kurwadziwa. Of course ndimai vangu, but hatina kana bond. Munhu wandinorwadziwa ndimbuya vangu, nekuti she makes everything possible kubva kuchikoro till now. Ndikakuudza tete Glory kuti mai vangu ndikarega kuvaisira message chivamhorosa, havatauri neni, ende vanomira kuti ndivatanga. Ndikavatanga kwacho one word answer, havana nyaya yekuti vanzwe kuti ndakagara sei. Saka zvinhu zvinondirwadza kuti ndimai verudzi vakadaro, chero zvichinzi vakatadzirana, ini ndinozvipinda papi ndiri mwana. Ndinorangarira ndanga ndapedza chikoro, so I visited vainge vane vana, nekuti vakaroorwa ndichiri kuenda kuchikoro vakaita vana. Tainzi tikanzi tiende kusmall town kwavaigara ikoko kunotenga grocery. Ini ndiri mukuru kotevera munin'ina wangu, but tainzi tiende tese. Asi mari nelist rezvinhu zvaida kutengwa zvaipiwa munin'ina wangu. Zvinhu zvandaigara ndichifunga kuti sei zvichidaro. Kusvika ndikure nawo ndiri kunzvimbo yevatorwa, but ndikakuudzai kuti havabvunzi kuti sei. Ndikasavatanga havambofungi kuti ndiriko. Ndakambobva kuno nemwana wangu and I visited kumusha kwedu. Tikabva taenda kunovaona. Ndikakuudza kuti dhera ndasvika ndakanzonodzokera rini. Zvakaoma. Vana mai tisadaro. Kuti kana uchiona mwana wako unenge uchiona kutadzirana kwawakaita nemurume. When I visited mai vangu, ndakadzoka kumba nguva yangu isati yakwana. Ndakatozoenda kwambuya vangu nenyaya yekuti ndakatoona kuti pano I'm not wanted. Ndakazogara 2 days ndikabva ndaenda kwambuya. Ndokwandinofila kuti ndiko kumba kuna mai. Ndiko kwandinopiwa rudo. Chero ndikadii, I feel at home. Kwamai vakakoshesa marriage kudarika ini. Saka ndinokurudzira vana mai kunzoko kuti chero mukanesana zvakadini nababa vevana venyu, vana havana chavakatadza vapindi panyaya dzenyu. Dai zvainzi ndinokumbira kuzvarwa, ndaisada kuzvarwa navo nenyaya yetreatment yavanondipa. Ndikakuudzai chero vanin'ina vangu ndikarega kuvamhorosa vatauri neni. Saka ndinozviona kuti ndiri ndega. Chero vanhu vakabvunza ndovaudza kuti mumba medu ndiri 1, handina munin'ina. Mai ndivo vanobatanidza vana, but vakatoisa bad picture kuvana vavo, havanditaudzi. Saka ndakazvigamuchira kuti ndizvo zviripo. Handinei navo, ndongorarama life yangu zvakadaro. Mbuya vangu ndo mai vangu. Vakarwara ndoita plan kuti vaende kwadoctor, because ndiye munhu anondipa rudo. Panoizi dzese dzanga dzichiitika kuno, mbuya vangu vaindibvunza every day. And she suggested kuti ndiuye
ndozodzokera kwavasettled. Mai vangu havana kana kubvunza, maybe vanotofunga kuti ndoenda kumba kwavo, but indatova munhu ari married zvekuti hapana pandichaenda kumba kwavo. Saka ini zvinondirwadza. I try to make peace nazvo, but deep down ndorwadziwa. Kana if I cut ties navo ndinganzi ndiri wrong here, zviya zvekuti mai vane ngozi ichaita imwe chapter iyoyo cause ndaneta nekuva indovataudza. Ivo havafungi kuti I exist, so why force myself pamunhu wandoona kuti hani inini. Ndati nditaure nyaya yangu kwamuri chete, ndinzwe kurerukirwa mukati memwoyo wangu nekuti zvinondibata. Saka ndinoti kuna namai vari kunze, mwana hana mhosva, hana kuaplya kuzvarwa. Ndinoteerera platform yenyu kuTikTok, muri kubata basa rakanaka nenyaya dzamunotunzira paplatform, Mwari vakuitirei zvakanaka. Haidi, ndoda kungokuudza kuti you are not alone in this whole thing. I want you to know kuti you are not alone. The only painful thing is ndimai. Zvinowanzoitwa nana baba izvi. Sorry vana baba. Asi ndiri kungotaura zvandinoziva zvandakaexperience muupenyu. Right now, pane 30 June yanga chiitika. Makaona kubatikana kwatanga tichiita nekumanya kwatatichiita. Imagine you actually sacrifice your life kuti let me go there. Chero ndikasangana ningi ameno zvake. Chero vakada kuti irova ameno zvavo. Inini I'm gonna go because ndiko kubatikana nekusundwa kwatinoita. Nemi makabatikana muri kwamuri. Ikoko mukasvika pakutumira mari dzekuti tiende kunobikira vanhu, people that you have never met. Imagine such kind of love. Then pana mai, then pana baba. Variko kumusha vanonyatsonzwa kuti chakachaya chiri kupisa kuno, but havagoni kubvunza one day kuti uri right here. Last week ndine munhu akanditumira message. Munhu yakangotumira message kusenseni kuma 5 AM akati ndokumbirawo nditengerewo phone. This entire xenophobia thing has been happening. And munhu anonyazoziva kuti iwe uri ikoko kwachinonyatsopisa, haabvunzi kuti are you guys okay? Kungobvunza kuti muri right here. Guys, ndoda kuudzai, kana kuri kuti une hama yako iri kuSouth Africa, people that you care for, ko kungobvunza kwete hama yako iri kuSouth Africa chete, kana une hama yako iri kwairi, ingobvunza kuti guys muri right here. That only. Kwete kungotaura nevanhu kana muchida mari. Zvinhu zvinorwadza, I don't want to lie. Heidi, I want you to know kuti iwewe, if you decide to cut ties ka, aiwa maties akatokatiwa kudhara. Apa kwangu aunyararayo and minding your own business. And you are not going to die. Mama ndi gogo. If anything happens to gogo, you run around. Handiti? Mama ndi gogo. Mama havasi mama. Because if she fails to love you, uchingosvika kumba wava unzira muzukuru wokuti unodzokera rini. What kind of a mother is that? Your mom is not a mom. She's the woman who gave birth to you. She gave birth to you. But she doesn't deserve to be called a mom. Anditika. Saka ndoda kuti uzvizive kuti you're not alone. I don't know kuti my parents asingabvunzi kuti muri right here anenge achifila entitled kuti unoti hello muri right kuno kune xenophobia asisu tiri right. It's so painful. Guys, zvitai mungovasukela vanhu vose vakanyarara vaya vanoda mari. Mungoti aiwa yakauya ikapera. Jehovha vakatichengetedza tichiri vapenyu. So painful. Unotozoona kuti I think ndakakuudzai kuti every time pandoverenga nyaya dziri panapa, zvandibetsera kuti ndivhure maso angu so that I also see what is happening around me. Unoona kuti wakakomberedzwa nevanhu vanoda mabenefits. They don't care if you're okay or not. You'd rather chero kapenga as long as uchititumira mari. Heidi, continue with your life. Ngozadzisa zvavanoda. She doesn't want you. It's okay. Live here. Hello tete, makadi zvenyu, ndosinzwa nyaya dzenyu and all the help yamunobatsira vanhu nayo. Inini I personally do appreciate you. Every day I listen to your stories. Chinzwa nyaya. Sometimes you see what I'm going through is better than what other people are going through. Sometimes if you can reach out, you might find help that you need and you navigate it your way. Nyangu yakamira yakadai. I'm a lady aged 28. Ndakaroora 3 years ago. So journey yangu yakatanga pakusangana nefriend yesister yangu. Ndakamboroora kwenguva yakareba. Ndikagara muchipatara. Kufamba ndaisagona. Ndaive ndiri pabed rest. Asi nenyasha dzaMwari ndakapora. Though it was hard. Ndakazoroorwa hangu. I met my sister's friend. We grew to understand each other. So there was a guy that I liked. Ndiye ava murume wangu. I'm actually a humble person down to earth. Mwari ndinomutya kuti ndive zvandiri. It's God. I lost my parents, so ndakakura ndichengetwa nema brothers and sisters angu. And God was my number one priority. I prayed kuna Mwari
and zvese zvikabva zvaita. I met this guy, but munoziva kuti kana uri a teenager, ndakabva ndati this guy is handsome. I was that type of a person zvekuti handinyari kuapproacha boys. Ndakataura neboys, kumba kwedu kune boys, and ndaitamba neboys, so it was easy to make friends with them. I told this friend of mine, kuti, can you get that guy's number? I want to talk to him. Ndanga ndatonzwa nemabutterfly mudumbu kudhara. Akaramba, then ndikabva ndaenda kuFacebook and searched for the guy. Ndikabva ndamutanga. Takatanga kutaura akabva ati, I was looking for you. We started dating. Later on, I then realized that my sister's friend tried to demotivate me. Pandaivaudza about the guy, she was married. We started talking, not knowing that my sister's friend was cheating on her husband with this guy. I found out later, but I was already in love with the guy. Zvinhu zvandiri kutaura izvi zvakazoaffecta kumberi. These are some of the red flags zvakaitika kumberi. I would talk to her, iye otora mamessage andiri kutaura naye, unoudza the other guy. Nyaya yakazobuda pachena kuti I was dating the guy. He told the girl kuti aida kuchinjanisa the girl and me. Apa inini, I'm not that type of a person kuti ndinonyengerera mukomana. I held myself so high zvekuti handina time yekunyengerera relationship. Kana watondiboa and kana ma-characters ako ari bad for me, I would walk away. But I don't know what made me stay in this relationship. I stayed and that thing started happening again and again. I then walked away. I met another guy. Life went well and I was okay. Panyaya dzekubasa, I'll get mabasa ari right. My field that I work is right. I can manage to live a life and everything. I can take good care of myself now. Nyaya yakazoitika, I got married to this guy. Wandanga ndaramba. Because later on, ndakazoramba nemukomana wandadai naye. And the first guy I dated, akadzoka futi in the picture. Angaramba nefriend yesister yangu. Ndikamuudza kuti this time, I don't want drama. Takadanana paya tete. With time, I got to meet his family. At first, I was like, I like the family. Ndiri munhu uya wekuti ndikasvika pawanhu, I tried to read people kuti vanhu vakaita sei. So I saw his sister. She seemed like a nice person at first. But later on, I realized that this guy, aive nezvakawanda zvaaita, but aitya sisi vake. Sisi vake vaive this impact mulife make zvekudaro. So I brushed it off, ndichiti zvinopera. I didn't know kuti it would affect my future. It was a mistake. I got pregnant. Then the guy was like, sisi vangu vakazvinzwa zviperi zvakanaka sakabvisa. Tete, ndakabvisa ndisati ndaroorwa. Ndaroorwa ndakabva ndazoita mimba. We got to talk namama vemurume wangu pafone because isusu tiri kuno South Africa. Pandaitaura namother-in-law wangu, everything was okay. So tanga tiri kugara one room with my husband. We were talking kuti mama vauye kuzoona muzukuru wavo because ndiye ega mukomana mbamavo. So we wanted her to come kana mwana azvarwa. The guy went ahead kunoudza sisi vake and they changed nyaya. I was 7 months by then and I was working. So ndanga ndakuita ndichiremerwa nenhumbu. So I had to stay home, ndakamirira kuenda kubasa. So my husband decided kuti mother-in-law vakuuya. Mausiku kuma-12 he called me kuti mama vakuuya. Masikati ese haana kundiudza. Ndikabva ndati ndoenda kumba kwatete later cause ndiko kwakasvikira mama. So when I went there, ndakatambira zvakanaka, not knowing kuti kumberi ndichanzwa nyaya. Ndakatanga kunzwa nyaya dzekuti muroora wacho ndewechirungu. Because kumba kwedu ndakaudzwa kuti kana waroorwa, you go kwavamwene wako, unoisa mvura yekugeza, sipo nemafuta. And I was like, in South Africa, I don't know. I called my cousin's sister ndikamubvunza. Vakabva vati tsvaka mafuta nebhaketi nyowani. Unowaisira mvura yekugeza. Wova pamakuseni. Tanga wabvunza kuti ndo culture yavo here. I asked my husband akati havazvizivi. Then he asked his sister vakati mama ndewechirungu hazvina basa. Ndikabva ndarega kuenda. Ndakazomuka ndichifonderwa nemurume watete achiti zviro zvinoita muroora here kuti hamuuyi. I tried to fit in semuroora. There were certain things they didn't receive from his end. They could take care of their parents, but there were certain things zvanga zvisingaitiki ndisipo. Kutenga hembe, chikafu, kuti vave comfortable. I tried zvese. Then my days nombuya ane 8 months, I couldn't wake up every day kuti ndiende ikoko. Ndakatanga kunzwa kuti muroora hauyi kuzotiona, anoswera akazvivharira mumba make. Mind you ndaishanda, I needed to rest. Apa I used to go there ndichinobika and then ndikabva ndafonderwa kuti hauna kusiya waona kuti mama vanorara pai. And I was like, this is not my house. Konga kuri kumba kwatete. Dei yanga iri imba yangu, I was gonna do that, but imba yemwana wavo musikana, she was gonna do that. Ndakabva ndati it's okay, ndanzwa. Ndakabva ndatenga duvet nemachira ekuwaridza pambedha cause yanga iri nguva yekupisa musama. Ndakabva ndaenda kumba kwesister yangu
ndokunobara. Then I heard my husband calling achiti mama tete nemurume watete vari kubvunza kuti munhu uri munhu wakaita sei. Ndikatoshamusika kuti how are they asking something like that. I was upset. Apa ndakamirira kuti ndibare and people vatotanga kureza zvima issues zvisina basa. I realized kuti every plan yataita yaitanga yadiscussiwa. So kwandiri it was just being informed. Saka ndapedza ndava nebitterness yakawandisa nema-anger issues. I ended up ndisina confidence. Then pandakabva kunobara, I moved into a bigger house. Then Mozatete, first thing this person told me was, kana zvepano zvakunetsa enda kozi hama dzangu. Ndikati but ndini ndava hama yako cause vanhu vakaroorana vanenge vave hama. Saka I lived with this thing kuti I'm not part of him because he would take his stories back and forth. Tikabva tazorambana pamberi. I did horrible things because I wanted to be seen. I don't know if this is me and I don't know what I'm doing. Ndakazama kuda kuzviuraya because it was too much for me. The other time I tried to push him. Angakabata mwana ari pabalcony. And I realized kuti this was wrong. It was the pain that was speaking inside me. And I could sense this guy is cheating on me. He started distancing himself. And I told his sister, and his sister didn't talk to him. So I was alone. Then I went away, but family ukavaudza vanoti wabvirei imba mako, munhu unochengeta imba yako, hapana murume asingachiti. So I didn't tell anyone. Ndakagara ndega for almost 9 months. So I started thinking, zvaindidya moyo kuti maybe I acted so fast. So I tried to fix my marriage. And I know I did mess up in some areas of my life, but he never took blame. Ndindaingonzi ndakakanganisa. So takasiyana for almost 8 months and I forced myself back into his life. Akabva abvuma, but his family doesn't know kuti takadzokerana. It's killing me. Ndakabva ndamove out because pane zvanga zvaitika zvinotyisa. Mwana wangu akarwara usingaiti. Pandakaenda kuchechi ndakaudzwa kuti angakonzeresa mwana kuti arware. So when I wanted to move out, murume akandibvunza kuti why, and I told him kuti zvandakaudzwa kuchechi. Murume wangu akabva anobvunza baba wake kuti mukugara kwamakaita namama hamuna kuona here kuti hapabvarori machira. So baba vake vakabva vasvitsa nyaya kuna mai vacho. Vanhu ava they separated. So when I called ndichida kukumbira uregero for how I behaved, but maybe I didn't show a good character to you guys, they hated me. So I was trying to mend the relationship. Vakabva vati wakati tiri varo isu. Dai ndaida kukuroya, ndakakuroya kudhara. Chikafu chingani chawakadya kumba kwedu. Waita hako nekutidedza kuti tiri varoyi. Vatete, zvinhu zvose zvakabva zvaita musango. Like when I did say that, I only said it to my husband. Nyaya yakabva yatochinja, ndo nyaya iripo now. Vanga vasingadi kutaura neni for the last 8 months. So izvezvi ndipo pavatanga kutaura vachiti she can come with her family so that itaure nyaya yake. I'm confused because if I go there, ndenge ndichibvuma kuti ndakavati vanobata-bata. But I didn't say something like that. Imwe nyaya, murume wangu I saw my receipt ekuB&B kuti akanorara ikoko and he's still cheating on me. Haatoodi kuti ndibate phone yake. Recently, he wanted to buy a house and I asked him what were his plans since we are together. I asked him kuti hausi kundisa here paimba. Zvikanzi no handisi. Imba iyo iri safe pamaoko angu because when you left with everything. Pandakabuda ndichisiyana naye, ndakangobuda nembeda neTV newashing machine. But akati ndakatora zvinhu zvese ndikaenda nazvo. So he was like, I'm not putting you in the property. He wants us kuti tiende kumba to manage everything. I'm scared kuti if I go home, then I'm gonna manage his money. Can I eat done with me somehow? I don't feel secure. Sometimes I ask myself, what is wrong with me? I used to have a relationship yakanaka naMwari. Now I question everything. I just think I need to stay here. Ndo save mari because I don't know with this guy nekuti tenga ma property zvinhu zvinenge zvichingonzi zvinhu zvangu. I lost myself tete. I do care for murume wangu but my actions ake nema words ake zvakangoma. I don't know what to do. Ipapa I'm actually excited kuti pava ne property imba yekugara taisi yangu. This is my story. Papa I'm supposed to go to Zimbabwe kuti ndinotaura namo mama. Zvese zvinoita murume wangu anenge achingoti mama vanosofungei. I'm not married to his mother. I'm married to him. It's like my feelings angu are not considered. Hapana chinhu chakaoma sekuroorwa namama's boy. And ndoda kukuudzai kuti it's a turn off. Kana uri murume anogara achingoti mai, it's a turn off. Personally kwandiri it's a turn off. Handidi murume, I don't want a mama's boy. Personally. Handiziva mumadzimai. But this, most women can relate. Because haungati, sisi wangu vanosoti kudii? Mai vangu vasodii? Mwana uyu mama's boy chaiyo kuti everything that you amunoita kumba nonoudza mai vake.
uyu murume wandikandisa mapfumi type dzakadai mandodohla kuti chiro zvii zvisingaudzwi mai. And I don't know, did you see, I think in the last video that I posted ndakataura kuti sometimes marriage, if you marry the wrong person, zvinokualter mafungiro ako, unova product, you know, handi munoziva kuti unopinda through processing and what paunonopera processing painonopera unenge uri chimwe chinhu, unenge uri gavakava. Maonere kuti murume akanga akabata mwana akamira pabalkoni ende iye ari kuhwa rage, ari kuhwa ukasha, aida kuvasunda kuti vanodondera pasi. Muri kuzviona? Kana marriage yangova toxic, iyi marriage yaishande sekuona kwangu. Ende handi mataura red flag kwekutanga kuti you said aidanana neshamwari yasister yenyu, of which your sister's friend was married. Anditi? And up to now he is still cheating. Ndosaka uchiona maresits ekuBNB, munhu anotovata kuBNB. Then pane zvakawanda zvakaitika. Madzimai kazhinji kacho kuti vanhu vakawanda vanorota. Hanzi God speaks to us in many different ways. Unogona kuti wakarara worota munhu wekuziva chaiye achiuya achiita so achiita so achiita so. But kuti uzoudza mwana wemunhu kuti ndarota mai vako, pane pakati ipei. Pambacho zvinanako zvinyararire, taura nevanhu vekumba kwenyu. Because everything that you say will be used against you. Semaonera angu tisati tasvika pakuti Roma koti yakarota mama. Handiti tisati tasvika ipapo. Mama vanga vagara vari munhu asiri right, munhu asingadi muroora. Handizivi kuti munoona here zvandiri kuona. But this whole situation is wrong. Saka kwanzi iwe uye tizotaura nyaya iyi, wati muchaenda kumba kwemurume mosvika monoti ndakazokumbira uregere kuti ndakakuti muri muroyi. Handiti you just dreamt, and I know kuti you are 28, saka sometimes maturity inenge isipo. But kuudza munhu kuti ndarota mai vako vachiuya pano vachidaika zvakaoma. Ende ndikuona kuti family yose haina kukwana. Nekuti tezvara chaiyo, uyu mwana akabva kanobvunza baba kuti mama wangu asingabva rumachirere. Tezvara vakabva vaisende kuti vahendile situation chino vakaseparate. Ivo vakaenda vakanoudza mama kuti hakwaine mukomana imi mukwayamubva rumachira. Ende nyaya kana yakunosvika inoita kunge broken telephone. Ende vachaitaura zvekuti inosara yakadai, vanoialter so vagonyatso to suit what she wants to drive home. Inandizivi hangu, because kana marriage yachona yakanzi iwe uchaenda pose panotengwa zvinhu zvangu. Iwe, what are you in this house? You're just a service provider. You cook for them, you clean for them, you take good care of his child. That's all you are, a service provider. And ndioni kana pane rudo, I don't know. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete, this life got no balance. Unenge uchida kuita an honest living, asi pane zvinongobhirika so. Ina handina kuromba by mistake, asi ndakatonotsvaka mushonga ndichiziva uye ndichida zvakare. Kuti ndaiziva kuti uyu mushonga, ndaiziva kuti ndiri kunotsvaka mushonga. Chandainge ndisingazivi ma-terms and conditions emushonga vatete, hapana chinhu chinoratidza kuti unenge uchitozama nepese paunogona, asi vanhu vachikuona, vanenge vachikuona senge usiri serious nelife. Apa unenge uine ma-dependents that depend on you. Unenge une vabereki vakura, wotizve vana ndaifila kunge a failure. Ende ndaitoona kuti ndiri kutochembera ndisina chandinacho. Ndakaona kuti kusonanidza mabhodhoro kwandiri kuenda hakuna, kwandiri kuenda ndiko kwandiri kubva. Saka ndakaona pane imwe poster yange yakanamirwa paposter pachimuti ichiti sekuru from Mozambique. Poster iyi yaitaura kuti vainge vachirapa zvakasiyana-siyana, vaiklema kuti vanorapa cancer dzose uye vaivawo nelucky oil. Ndo vanonzi vanhu ava lucky oil ndiro randaitoda. Ndakatora nhamba dzaiva paposter kwakufona, vakandirayira kwekuvawana. Ndaingozoda lucky oil yekuti mhanza yangu ivhurike. Ndakapiwa 2 oil tushoma twaiva muchigaba chakashakara so kwakupiwa mushonga uyu vatete. Zvechokwadiwo zvinhu zvangu zvakambovhurika makore 4 ndakaita kugara kuti tefe mupfu. Oil yakati yapera ma1 akatanga. Hama dzangu dzakatanga kudonha rimwe vatete. Zvigumo zvose zvakatendeka kwandiri. Upenzi hwandakaita vatete ndewekuti handina kusefa namba dzepaposter riya. Pandakaenda kunovatsvaga pavaigara, pandaiziva vakanzi vakabva, hapana noziva kuti vakugara kupi. Ndiri kutoziva kuti hakuna chakanakira chimwe. Dai kune kwekuita top up, ndaitopa hangu oil pane kudzokera kunhamo kwandaiti ndatiza. Zvakaoma hazvo.
muri sei sisi Glory channel yenyu tinoiteerera ndokudya kwedu. Mukaenda 2 days musina kuposta unoramba uchicheka kuYouTube kuti kwaane nyaya here. Iri ndiri amai ndine 40 years. Firstborn ane 16 mukomana, second ane 13 musikana, last ane 5 musikana. Ndogara nababa tinobva kumberengwa tese. Saka ndine nyaya dzangu. I'm based in South Africa nemhuri yangu. Ini ndakakura ndichirerwa namama nababa vese vachipo. Takaberekwa tiri 3. Sisi vangu ini ndiri second born, then last born kamukomana. Last born uyu akazozvarwa 2000. Ndakasiyana naye ne11 years. Saka takangokura tiri 2 nasisi vangu. So pana mai guru sisi vamai vangu vanogara musame maraini nesu. So mai guru ava vane mwana wavo size nesu taitodzidza tose. So vamwe vana vavo vanga vakura vasisipo pamba. Saka vaigara ivo nemurume wavo nemwana wavo iye same age neni anga ari mukomana. Mai guru vairwara so rimwe gore vakandikumbira kumba kwedu kuti ndivabatsire basa. Ndikabva ndafara kuti ndakwenda kumba kwamai guru nekuti sisi vangu taigara tichirwa. Plus kwamai guru kwaidyiwa zvinonaka nekuti vana vavo vakuru vanga vari kubata mabasa kuUK. Ndakabva ndaenda ndikanogara paya. Mukoma wangu vakatanga tine same age taitamba navo. Then rimwe zuva vakati ndigoya pawindow manheru ndikati iripo. Ndakabva ndabuda pamba pacho panga pane flat ine 2 rooms. Imwe yairara vasikana, imwe vakomana. Madoo acho aibuda panze. Kubva kwaita kitchen, then nedzimwewo 3 rooms ndiko kwairara mai guru nababa mukuru. Saka tairara muflat muya. Ndakabva ndaenda kunonoka pawindow pake. Aiti pane zvaida kundiratidza. Akabva avhura window akaburisa nemungo yake. So ndakavhunduka ndikabva ndatiza. Patakakura dede wangu ari musoja vaitidzidzisa zvegender based violence, zvekubatwa chibharo and all that stuff. Saka vaigara vachidzidzisa kuti tisatrusta munhu. Ndakabva ndaloka dhoo rangu. Iye akabva auya akanoka ndikaramba ndakanyarara. Ini ndikabva ndarongedza hembe dzangu ndikaenda kumba kwedu apa dzanga dziri kuma3. Ndakasvika kumba ndikabva ndanyepa kuti musoro uri kutema ndikabva tarara. Mangwana acho ndakatomuka ndichinzwa musoro ndikabva ndabatwa nemalaria. Mai vakabva vaenda kumba kwamai guru. Vakati musikana uya kumba ati musoro uri kutema abatwa nemalaria anenge atya kutaura. Zvikabva zvapera. Takaenda kuchikoro handi taidzidza tese nabhodhi. Vakatanga kuda kuzama kunzwa kuti handina kutaura here. Saka ine started distance myself from me. Tanga tiri maform 2 by that time. Tava maform 3 mai guru vakabva vatanga kurwara. Vakabva vatorwa nemwana wavo kuHarare. Mai vakabva vati ndinobikira banguru nabhodhi. Ndakabva ndaenda. Ndaiti kana banguru vasipo ndaikasira kubika ndobva ndaenda panext door ndonotandara. Ndaibva ndakumbira mwana wepanext door kuti ndinorara naye nekuti ndaitya mukoma wangu. Saka taitora masaga echibango toisa padhoo tobva tarara. Saka akabva anyora tsamba yange yakanyora kuti ukandipa ka1 ndokupa mari. Ndakabva ndaenda kumba futi handina kuradza vabereki tsamba iyi. Ndakatya kutaura nekuti ndaisada kukonzeresa. Ndakabva ndanyarara. So akabva akumbira tsamba iya kuti abharure ega ndikamupa. Kubva ipapo handina kuzoenda kwamai guru futi. Saka ndanga ndichida kungotaura kuti psychopath ariko. Saka patakabva kumba ndikanzwa kuti ariko, ndakaudza mwana wangu kuti hakuna kwagogo kwamunoenda. Ndikabva ndasangana naye rimwe zuva akatanga kubvunza zvevana vangu. Ndakazviudza kuti mwana wangu musikana hamuone, akazorora hake. Saka ndo nyaya yangu yemapsychopath. Ukamuona unotofunga kuti munhu aripo but haana kukwana. Nyaya yangu yechitu ndeSTD. Ndinosinzwa muchiverenga vanhu vachitaura nyaya dzekuti ndinovaiwa ndine sare. Ndakashandiswa but inyaya yekuti vanhu vanotya kuenda kuchipatara. Ndakabva neko ndoiziva nyaya iyi. Varume vedu vanofamba saka hauzivi kuti vasangana nani ende munhu atauri. So ivo vaitomwa zvimishonga zvavo zvechivanhu vachiti ndoda kuzama kunzwa kucleana mudumbu wangu. Munhu anenge achiziva kuti pane paakafamba. Ini ndanga ndakarelaxa ndichigara hangu. Ndakabva ndarwara STD ndofunga gore. Tete munoziva ndaivaviwa kuzasi. Ndichinhuhwa discharge yaibuda pamwe yaisabuda. Maiti mukasangana pabonde magumbezi mainhuhwa gonzo. Maiti mukasangana pabonde magumbezi mainhuhwa gonzo. Riya ndakafa. Ini ndaifunga kuti ndozvazviri. Ivo vaibva vati imwa mushonga. Ndobva ndaramba. Tagara paya ndaitanga kuvaiwa ndichinhuhwa. Hapana chandisina kushandisa ndichiti kuvaviwa kungapera but hazvina kushanda. Mudumbu maita kuruma muchipisa. Ndikamboenda kune vanobatsira zvikanzi ndine sari. Ndikapiwa mushonga zvikapera after 2 days zvikatanga futi. Hezvo yakanga iri STD. Rimwe zuva baba vakabva vauya nemushonga iyo yechivanhu.
indaingoti kuita kwevarume. Vakatonditi mwa mushonga kuvava kwaunoita zvinogona kupera. Ndikabva ndatora ndikamwa zvekunhuhwa zvikaita sezvinopera, but kuvaviwa kwaivepo. Ndikabva ndanotenga maproducts eForever eAloe Vera ndikashandisa, hazvina kupera. Ndikabva ndati rega ndiende kwadokta. Ndakavatsanangura zvaitika, vakabva vati ndinoita weti kuti vagotesta. Vakabva vati enda unouya nemunhu wako ndikurapei mese. Ndakabva ndaudza murume kuti tanzi tiuye tese kuchipatara. Havana kuramba. Takabva tarapiwa tiri 2. Ndataura nyaya yangu yeSTD kuti vanhu vafarire kuenda kuchipatara nekuti chero ukaenda kumaprofita wokun'anga havakubatsiri. Izvezvi ndatoona change. Takabayiwa nekupiwa matablets. Vakanditi ndidzoke after 3 weeks. Ndinongonzwa mudumbu uchirwadza kure, but kuvaviwa nekunhuhwa zvapera. Vanhu ngavadzidze kuenda kuchipatara. Hey, how old is she? She's 40. Imagine kuti murume anouya neSTD kumba. Auya neSTD achingouya neguchi achitoziva kuti ari pama1. Kwai mugubhezi tomanga munhu wakunge gonzo rakafa. Madzimai, iyi nyaya iyi ichenjedzo kumadzimai, especially madzimai. Regai kuda kuenda kudzin'anga nekudzimaprofita. Muchinoti kwai ndiri kuvaviwa wosvikoudzwa kunzi wochekwa kwai unesari wochekwa sasi sedu. Remember avasisa vakachekwa zvinyama kumadziso weuko. Handiti ngatidzidzei kuenda kuzvipatara because zvinhu izvi kaizvi handi munhu wamaperero azvo. Vanhu vakanga vonhuhwa samakodzo. Right. Tava pa40 minutes. All right. Regai ndiverenge nyaya yekupedzisira. Makadi, I hope this message finds you well. I would love to bring my story to you and I can say I need your help if possible. Handizivi kuti chii chiri kuitika mulife mangu. I'm a lady aged 33 turning 34 soon. Ini ngati since I was born I don't have a dad, and ndingati ndakambofarawo sevamwe. Ndiri munhu akarerwa nesingle parent after baba vangu vashayika. Before my dad passed away, my parents were already separated. Vasati vashayika taigara namai guru. Adiwa mukadzi wababa wekutanga. Ini ndiri last born in a family of 6. Kuna mai vangu, then kuna daddy 3. Saka after daddy vangu vashayika muna 2004. Muna July mama vakanditora vakanogara neni. Vakaendesa sisi vangu vandotevera kuna gogo. March 2005 mama vakarwara vakastroka. Takabva tatorwa nasisi kunogara kuchikoro kwavanga vachidzidzisa. That's when I realized kuti life inorwadza. Ndaenda kuchikoro netsoka grade 7 yose. Manga akatotanga kurwadza achibuda ropa. Ndichisekwa kuchikoro kuti munhu anogara kumission anofamba netsoka asina potso. But I didn't mind. My only concern was health yamama vangu. Kuti vanopora rini tigoenda tikunogara kumba kwedu. That time I was young but I saw everything zvaiitika. Ndaenda kuchikoro ndisina kudya ndisina lunch. Ipapo kwaive nesecond born yasisi vangu vaenda nelunch. Mabuns 2 kana muchimaziva maplain buns nedrink. Right now ndimurwere wemaulcer. Akanditanga ndoita kunge ndichafa. Fast forward mama vakazopora. But vari kuchipatara received message yekuti vashayika. But it was wrong information. I cried that day. Ndikaona life yangu yapera. When she got back to her feet after 8 months, she decided that we moved from Kumba kwemkwasha tiende kumusha kwao vanokumbira pekuvaka. I remember she was not strong enough. That's when we moved. Tikanovaka vakatora sisi vangu kumba kwagogo kuuya vandambotaura pekutanga vandotevera. We built our home with our hands. The 3 of us. I proceeded with school, but I didn't manage to write my O-level. My mother had no money. She had nothing to do because she was still recovering. I just thank God for keeping her until this day. After vamwe vanyora form 4, I decided to go to work. And I remember the other lady took me to Harare to be babysitter. I stayed there for 8 months saving and taking care of my mother. Mare ndaiseva ipapo, ndaiisa wardrobe mune rimwe dress rangu. Aya ainzi ma 6 pockets so. I remember one day ndaseva kudaro muna November tagadzira kuenda kuBulawayo. Pakasvika mumudhara achikumbira hembe achiti anoendesa kuorphanage. Ndakaburutsa hembe including iya yaive nema savings angu. I didn't cry that time until today, but now I'm crying. Ndakazopererwa nebasa because that child, the one that I was looking after, she was taken by the grandmother. And Maria ndakaseva ndakanga ndisina. I decided to do border jumping and came to South Africa 2013 January. Sisi vangu vaya vakanga vatuwa South Africa already. Ndichiri kuHarare mai vangu vakaita munamato yekuti Mwari dai mandipa muzukuru 1. Sisi vangu vakabva vaita mwana nemuSouth African. Akabva amutiza. Vakabva vaendesa mwana kumusha kuna mama. Vakagara naye. Ndakasvika kuSouth Africa ndarasa phone yandaive nayo yaiva nenhamba. So ndichiri kumesina ndakasangana nomumwe mukadzi ndikamuudza kuti ndaida kuenda kuPretoria but ndakanga ndisingakuzivi. Then akanditora akandichengeta. Then umwe mukadzi akabva ati hazviiti kuti mugare mumukuku nemukadzi uyu nemurume wake.
handi ndokupa room. So iye plan yake yakanga iri kuti aida kuti ndidanane nechimwe chimudhara vanga vari bhodhi vake vanga vabuda mujail. Ini vakanga vasina kundiudza maplans avo. Vakazondipa room endakabva ndawana basa though mari yacho yainge iri shoma. Ndakabva ndazowana boyfriend mukadzi uya akandidzinga pamba nekuti ndanga ndaramba kudana nebrother yake. Ndakabva ndanogara neboyfriend yangu ipapo I was 21. Ndakabva ndabata pambiri due to stress yandaiva nacho. Ndaiva nayo ndichifunga mai vangu. Ndakazobara mwana at 7 months. Murume uya akabva atanga kuita zvechiuri. Pandaiva kubasa aiuya nemagirlfriend kumba. Ndakabva ndatora mwana wangu ndikamuendesa kumusha. Ipapo ndanga ndakuva nestress kuti mai vangu munhu asinganzwi zvakanaka plus vakanga vava nevazukuru tu. Ndichishanda kudaro handisati ndamboita mari inobatika kuti ndikwanise kuita something mulife mangu. Ndikaita shungu dzekuti ndidzidze kuruka musoro. Kubva pandakashanda muno muSouth Africa handisati ndamboita chinhu chisvinu nekuti ndinenge ndichingotumira kumusha. Chakazoitika ndaendesa mwana kumusha sisi vangu vandotevera vakabva vaita imwe mimba vakaendesa mwana kumusha. Ini ndikabva ndaita futi imwe mimba yechitu ndikabva ndamuendesa futi kumusha. Mai vangu havasi demanding but she's a loving parent though vachirwara havo. Sisi yangu akabva aita futi twins akabva asiwa nemurume saka akabva aendesa vana ivavo futi kuna mama. Vana vese vakanga vava 6. 2 years back sisi vangu akabva wana mukomana futi akavanyepera akabva abata pambiri mukomana akabva atiza. So ndakabva ndavatumira mari kuti vauye kwandaive. Vakabva vatanga kundibatsira musaloni mandaishanda vachifinisha. Then muna December I decided kuti vaende kumusha vanotamba Christmas nevana. Ndakavatengera grocery ndikanovakwidza vakaenda kumusha. Ndakazonzwa mai vangu vakufona kuti sisi vande pambiri. Apa vana vavo matwins vakanga vaita operation. So uyu vaifanira kuzvara neoperation futi. Ina was stress kuti ndoiwanepi mari. Luckily akazoita normal birth. Kubasa kwandaishanda ndanga ndisingaiti mari yakawanda. Pamwedzi ndaida kubhadhara rent yekumba nekusaloni kutumira imwe mari kumusha. Ndaibva ndasara ndisina kana mari. Chinhu chandakakwanisa kutenga mubhedha chete nekuruka kwandaiita. Sisi vangu vakazofona kuti amai vari kurwara. Apa vana vakanga vakuchengeta musha wemwe hama yedu. Saka vakatanga kugara ikoko. Apa ini pavana 6 ndinobhadhara school fees, ndotenga chikafu, everything. Apa mari yacho haikwani. Kubva mandeze much aya handichashanda handina basa. Ndoita zvekudedza makastoma kumba and sometimes ndowana munhu 1 pafiki. Apa rent inenge ichidiwa. Apa last week I received message kuti mai vari kurwara vane flu isingaiti. Vakukosora zvekuti vanobva vazviitira weti. Zviri kundirwadza kuti handikwanisi kunogara kumusha namama ndichivaona. Nhasi makuseni ndanga ndichitaura nasesi vangu vachiti vana havana chekudya ende chekutakura vachienda kuchikoro vanotakura magaka chaiwo apa vachiri vana vadiki. Nesu ndo life yatakakura tichirarama asi akanga tisingade kuti vana vedu vararame. Ndo nyaya yangu tete. Saka mhuri yeZimbabwe ndachikumbira kuti kana pane anokwanisa kundibatsira ndoda kuita zvekudzidzisa vamwe vangu vari kumusha mabasa emaoko kuitira ramangwana. Kana akapinda musituation seyangu akwanise kushanda. Handichashandi kuno kuSouth Africa nekuti life yekuno inorema. Ndichikumbirawo masports angandibatsira kutenga zvinhu zvekunodzidzisa vana practical zvekuruka nails and makeup. I don't know ndingawana help here. Kune vachabatsira, thank you so much. Kune Mutete, thank you so much neplatform iyo. Ndakatanga kutevera after lockdown kusvika nhasi. Right, guys, toda kubvunza. Maona nyaya yakaitika. At least idea akaita vana 2 handiti. Vana va2. But ndaona chimwe chinhu. Like her sister kept on getting pregnant. Imimi kana murikona situation irapa. Situation irapa ndekuti kumba kune vanhu vasikana 2 apa. Ndo ma breadwinner. Zvino ma breadwinner ari pama 1. Because right now ndiri kufunga kuti sisi ngadai vaikwanisa kushanda, it was going to be better. I don't know guys. Ndoona sekuti guys kana moza situation upenyu hwakaoma zveshuwa because paunenge uri pama 1 paya zvotoramba zvita. The more you bring children into this world, the more it becomes difficult. Haidika handizivi hangu. But ndofunga kuti since magara muri nail technician mabasa anenge akati wandei. Imbotry futi kumutsvaka kuma cruise uko. Pane channel inonzi what's the channel? Just see a link channel yoyo. Anonzi Naboth Lee. Anoposta nyaya dzekuma cruise. He posts about ma cruise, mabasa ekuma cruise, mabasa anoita, ma website aunga apply. Ndokumbirawo kuti
muapply mabasa ekumakruzi because makruzi ukhodi vanhu vashanda maspa chaiye kwete spa I mean spa salon handiti yemanails kodiwa vanhu vanoita home housekeeping kodiwa hatingarambi totambura mani hatingamborambi totambura and mabasa achona anobhadhira ma$900 ma$600 $900 pamwedzi kana uri beginner zvichienda handiti endai kuchannel yaNaboth Lee munodzidza kuti what can you do to improve your life so that muapply mabasa aya vanhu vane maskills angu personally I think kuti vanhu vane maskills hamufaniri kuzonyotambura zvakadaro right regai ndigumire pano vana vanofanira kutogwana 2 o'clock nyasi nyaya dziripo people ne right tokutendai nekuda chirongwa kwamaita mwari akuitire zvakanaka tichadzoka zvakare muzuva ramangwani nyaya dzenyu ndatenda bye bye